9 Zimbabwean nationals have been formally charged with murder and illegal entry into Botswana. Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinokupai maupdates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti iwewe usarasikirwe nemaupdates andinouya nawo pano nguva nenguva. Ndinokumbirawo kuti uchipedza kuona video rinori ingonyorawo mucomment section kuti rest in peace kuna Tavona Nashe Mariga, uyo akaurayiwa nenzira inotyisa kwazvo nemamwe maZimbabweans munzvimbo yeBotswana, vachimubaya nemapanga, vachimurova, vachirekodha video pamusoro pazvo. Tavona Nashe akaurayiwa nemamwe maZimbabweans anosvika iwo 9, asi mhosva yacho haisati yazikanwa kuti yaiva mhosva yei yavaimurovera. Asi maZimbabweans aya anonzi iwo anga akapinda muBotswana zviri kunze kwemutemo, anga ari illegal entry munyika yeBotswana. So pamusoro pazvo vakati kupara mhosva yekuuraya Tavona Nashe pamwechete nemhosva yekupinda munyika mevanhu zvisiri pamutemo. Mhuri yeZimbabwe chii chinonyanyotibata kazhinji kana tabuda munyika, kuti kana tava kune imwe nyika tinotanga kuitirana utsinye. Vanhu vabva munyika imwe chete tinotanga kubatana zvakaipa tabva munyika imwe chete. Look now, these guys vari 9 vakauraya mukomana uyu Tavona Nashe vachimurova pamusoro pazvo vachitora video. Varume ava vanonzi ivo vaishanda pane rimwe purazi munzvimbo yeMatebele muBotswana imomo. Mazita avo anova iwo Crispin Gasura ane makore 33 years ekuberekwa, Desmond Dube ane 23 years dzekuberekwa, Tekshua Frasa ane 38 years dzekuberekwa, Abisai Gasura ane 29 years dzekuberekwa, Justice Mafukidze ane 25 years dzekuberekwa, Clayton Chiwa ane 35 years dzekuberekwa, Spencer Gasura ane 35 years dzekuberekwa, Kelvin Mafukidze ane 27 years dzekuberekwa, Alois Gasura ane 23 years dzekuberekwa. Mhuri yeZimbabwe mukatarisa apa pane this surname yakanzi Gasura, vanoratidza kuti vana vemuimba imwe chete, asi nawo uchitarirai vakupinda muchitokisi nekuda kwemanyemwe, nekuda kwekuonererwa. Vauraya munhu vava kuti ngozi plus jeri pamusoro pazvo. So mhuri yeZimbabwe, uriwe mutongi gava, unovapawo mutongo wakaita sei nekuda kwemhosva yavakapara yekuuraya mumwe muZimbabweni nechikonzero chisati chazivikanwa kuti vakamuurayirei. Mune chimwe chiitiko chakaitika, inyaya yakaitika iyo kuMufakose 2 days ago, apo murume ane 33 years dzekuberekwa anova iye Windi akaurayirwa 20 zig kana kuti 50 cents. A 33-year-old tout from Mufakose, Harare, was stoned to death on Thursday night during a dispute over 20 zig kana kuti 50 cents. Mike Salimoni was attacked by Bison Manyade, who was upset about his share of the daily earnings from their work as combi touts near the Lighton flyover in the suburb. Mike anonzi iye aka-atakwa nemumwe wake waishanda naye anonzi iye Bison Nyamande. Mushure mekunge Bison aona kuti mari yaapiwa ishoma, aive apiwa $4 instead of $4.50. So akatanga iye kurova mumwe wake nematombo mukunetsana kwavaiita, izvo zvakaita kuti vange vachikuwadzana, mumwe achisvika iye mukufa nekuda kwe50 cents iyo yaiva yashota pamari yavo yavanobata pazuva as target. So mumwe akarwadziwa iye kuti mari yangu yashota ne50 cents kunze kwekuti ndiwane $4.50, ndokutanga kunetsana. Asiwo mumwe akazosvika pakunhonga dombo ndokutema mumwe wake ndokufa. Nyakuponda mumwe wake Bison akatorwa ndokuendwa naye kumapurisa, zvokuti kutaura kwatiri kuno ari mumaoko emapurisa akamirira kunopiwa mutongo wake wekuuraya mumwe wake over 50 cents. So mhuri yeZimbabwe, uriwe mutongi gava, unompawo mutongo wakakura sei mukomana uyu. So kana paine nyaya dzamunoda kutizivisa mhuri yeZimbabwe, ingouyai kuinbox kwedu mongoti nyevenura mubva matiudza todzisa kuvanhu. So musakanganwawo kukomenta zvamunofunga nemaonero enyu pamusoro penyaya mbiri dzandakupai idzi, uye musakanganwe kusubscribe pamwe chete nekutena on the notification bell kuitira kuti pandinodzoka neevery update tinge tichifambirana pamwe chete.